guys. Zvakaoma guys. Quite a battle of powers, guys. Battle of powers challenge yavepo. So, maprofita ese aya anosiuya achiprofita achiita minana pamasocial media tichingozona mavidhiyo vachiita minana vachifambisa zvitunha zvichimuka vachimutsa vanhu vari kurwara vari kudini hounomukana izvi asi zvemahara izvi kana tasi zvema 200 US amunochaja vanhu kana ma400 amunochaja vanhu aiwa izvi ndezve 1 million US ferre kwanzi let the lesser power bow uku muri kukokwa nevamakandiwa nemusi wesvondo kuti muwanikwe muripo kwanzi vachaisa chinhu muhomwe mavo voti imimi muprofite maprofita aya anoona aya muone kuti chii chiri muhomwe mavo anenge agona yotora zvake 1000 right saka prophet T Freddy prophet Miracle Paul prophet mwendiwanani guys temchiduza maprofeti prophet Java passion Java vamagaya madungwe vamwe ndivapa maprofeti guys ari pasocial media pamunoziva mukana wamuka vanhu vaMwari mukana uyu free of million yako chindai munonyatsonovataridza vamakandiwa ava kuti munoona go and show them kuti munoona chitaridzai the rest of the world handitika kuti aiwa chokwadi munokwanisa kuona chinhu chinenge chakaiswa muhomwe chiprofita kaichi chiprofita chinoona guys chiprofita chako chakada uri muprofita chako you see unoona ndaona mapostori apindira mapostori right mapostori ukukurudiwa munhu wese simukai nembiya dzenyu netsvimbo muende munoapprova kuti you can see apa takuda kuona munoziva achagona kuprofita chinhu chinenge chiri muhomwe mamakandiwa ndati uyu ananidhe kudzoka pasocial media achizvimaketa because wazvimaketa already maitira uchaita mari so mazarira achaita vanhu kuinbox kwako chero ma400 amunochojaya nema300 yaishoma dzedzi ishoma dzotodaro muri kuzviwa here apa ndopa muri kudiwa apa muchembere bolaza apa ndopa munodiwa ndopenya apa makamirigwa kunzi uyai kunoku mukwanise kuti muone munoziva maprofita abhari munoziva here nyaya yemaprofita abhari mubhaibheri munoziva here nyaya yemaprofita abhari kuti vakaswera vachidira zvino nezvino paiswa huni pakaiswa marasha pakaiswa zvezvikanzi hamutungidze nemechisa hakuna mutu unobatidza danai Mwari wenyu kusvikira pafuta vakaswera maprofita akasiyana-siyana achidedza vamwe vakati Mwari waBhari vamwe vakati Mwari waGudo vamwe vakati Mwari waMoyo vamwe vakati Mwari pakaramba kufuta pari kuda vanhu veMwari chako amen pane vatozongowawo vakauya vanzi vakauya vakati nezita raJesu moto ngaubake moto kuti mabviravira saka panguva ino tiri kuti maprofita ese muri kukokwa handiti vamakandiwa vati ndifambise basa shoko kuti vanga vasina kuzviwa mukurumidze kuzvinzwa kuti Sunday takamirira kuona Sunday pane zviro zvatinotaura pano zviya muchiya muchitukirira muchidini ya zvanaka kuti izvi aiwa vari kuchallengeana pachavo ndakaonawo passion Javawo ndakaona admin mwakaposta amene chakaningirana chakanyorwa passion Java watsari kuda kuendesawo great man guys gore rino tinoona munana great man anjadzi yangu gadzirira kufamba zvinhu zvako zvakuchiita kwanzi ndiri kudza great man vari kuda yatove clashika Java akati iwewe ungatidziro kuti kwanzi muma community iwewe kana ukakwanisa kuti usumudzewo great man afambe ndokupa 10 million saka hameno zviri kunyatsoitika patizvi but anyway guys ichiri kungovokera toziveiwo zvedu kungovokera toona kuti zvichafamba seiwa uchawina ndiani toona pane achatora prize ye1 million here pane great man uchafamba here nokuti kwauda kuindiswa uko kwamakandiwa kuti vamakandiwa vamusumudzewo saka zvinhu zvacho guys tamazive kupedzisira chokwadi regai tingomira tione regai timire tione kuti soko raMwari zvarakataurwa kunzi richazadzisa mazive kupedzisira ndizvo here zvatakuona kana kuti guys pane zvimwe zviri kuda kuitika handiziviwo regai tione vedu
muve nezuva rakanaka. Musakangane guys, link iri pamusoro apa handitika gora winnings guys. Toita chiita zvichigora gora ndika tichinobaya baya 80p yako, 1p yako, pounds yako, 2 pounds yako uchitamba game. Pane 500 iri pastike. Ndikuda kutohuna nemusesandi. Handika pane ma iPods aripo pastike anada kuwina. Handitika saka guys ngatite tichidaro kuti zvifamba. Handitika muve nezuva rakanaka guys. Love you guys.